Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadizi tiripo makadizi tiripo kama wakamira seya amaini mwana takamboonana ndirini pane ngo makatoya muno saka mapsukira aiwa amani amone matondi shayo batishewa dare renyu ranga rakamira sezve paive nekubata kwamai vana vasingaroorwi ndakwaine vana vangu vasikana tu mukuru neushu imi ndima yamai kuti maibata wongu yamani maibva kupi zvi taibva kwamurewa alright titarise mabvisa kepi nehako mani tira kunyatsokuona waakunyara manje handiti kana achitsvaga zvanotsvaga anoti sekuri ndibatsirei ini ndandingari kubuda pamidhiya nhasi uno manje waakunyekwa naakomana vaivai manje vakuti ndakunyara sekuri bhozi mukomana wangu anozondiona ndiri patv alhamdulillah asi vaoti zvanzi amai ingoti sunungurai saka amai vakusunungura sekuri chakona vabatsana naamai kuti mai vakusunungure zvinhu zvipere vakuti aiwa inini aiwa sekuru achana ndauya kepisiri mumazii alright titaurire nyaya yako yayo musikana chii chakaita kuti muye kwasekuru achapona makauya taura tanga kunitaura nyaya makauya muriwe chii chakaitika ipapo vaishandisa vanga vasingabvume kuti tiye tibatsirwe but takazwanyepura tikati handi kuchechi ndokuya kwatikaita navo kunoko vasvika sekuru pamwe vaudzawo zvinhu zvavo saka akabva tisunungurawo saka chii chaitika manje kusunungura manje kuti tizoti vakusunungura mbomirai nyama ndosakazoti amai chimbomirai nimbotaura nemunhu kuti chakakunza kuno kuchii nekuti makatongoya makabatwa ani makambunyikidzwa muchinzi tiri kuenda kuchechi saka chii chaakuitika manje mukati meupenyu hwakwandradzi izvezvi ndatone mukoma yapo ndidawa vasinganyengi izvezvi adotorora zimani ko mumwe wako ariwe vakadzokera kumba kwayo kumba kwake kumurume kana kuti kuchi kumurume wavo wekutanga handiti rikatitaura zvedina amai vari kufara amai titaurire chinzwi ndimakambunyikidzwa muchinzi tiri kuenda kuchechi ndizvozvo zvamanzwa sei kutaura kwaanga achiita saka ninhasi ndati aiwa iniregedze ndinotenda kuna sekuru zvavakandiitira pamusoro pemhuri yangu zvandakange ndichiita zvanga zvisina maturo ndandisina kana utano hwandinawo iwowo handiti maturo kanganwa kuti ndivo vaya vakambouya here asi zvichiburikidza nasekuru mwana wangu mukuru ndakazongona murume acho achiti ndakuda mukadzi wangu ndobva ndangoti aiwa zvikanzi aiwa sindotokuripai mama ndakuda ndakuda mhuri yangu aiwa takatora mhuri yacho tikadzosera uyu izvozvizvi chazondipa kuti ndiuye kuna sekuru ndechekuti ane mukomana ari kutomupuromisa arida kutomuroora saka ndingati aiwa regedzai ndinotenda kuna sekuru kuti sekuru sakuramba zviri ipapa mari ngaitouya mari chaiyo yekutonyazoti ndije kuti zvavakandiitira sekuru ava handikwanise kana kuzvitsanangura nekuti vakatosunungura mhuri yangu manje tinenge tiri mumarora zvichiburikidza nani nasekuru handiti chaitika pai changa chiri chii amai chakazoita kuti vana vazoti handi kuchechi ndokusvika mazosvika panapa ini ndanga ndakabata ndichibuda usiku ndichishandisa vana vangu kubata kwamakabata sei zvakatanga sei kuti muzoti zvazvinoita unonge uchingoti pamwe ndiri kungopiwawo mushonga wekuti pamwe ndogona kuti alake gamba usiri kutozoti wakutopiwa maitengesa handizi ndaitengesa ndichiti pamwe ndinoendererawo chi ndisingazivi kuti ndiri kutokanganisira chi vana vangu
asi zvichiburikidza nekuzoya kwatakazoita panapa vana vanonditaurira kuti tiri kuenda kwasekuru zvodai nguva dzacho idzodzo vakanditaurira ndanga ndisingauyi ndaitovarambira asi vakatotaura kuti aiwa handei kumafaro chinchini indobva ndangoti aiwa chi handei ndakatozoshamisika tichisvika panapa asi ndinotenda hangu kuti vana ava vakatosunungurawo neni nokuti vasina kuzviita izvo zvasina kuzvifambira pari nhasi ndingadai ndichiri kungobata zvakaipa ndisingazivi kuti rangu ramangwana riri kupi saka ndinovatenda zvichiburikidza nasekuru ndova ndiri kunyanyotenda chaizvo sekuru kuti tarisai muone zvino ndatoya ndachinjawo kusviba kuya kwapera ndatodzokera kuita kamusikana zvichiburikidza nasekuru handiti pamakapiwa mushonga wekutengesa uyu zvazvakamira sei? Pandakapiwa mushonga wekutengesa uyu ndaive ndakapiwa mumwe wakanga uri mudzi mumwe wakanga uchiswa uchinzi unoshandisa ndofunga ndakamubvutsanangura tatoda kuti hamuza ndazofunga pai kuti maitengesa kaini saka ndikuita ndichiita rikoso nyaya ndichichitahwira wangu akandipa ndakakumbira imbwa yes panext door yes imbwa iyaya handina kuziva kuti yakatoberekeswawo zvayakaberekeswawo saka nando zvazvakushandisa futi chi vana vangu saka naaiwa zvese zvine zvaiwa ndakachena kana vese vanga vachinditya vaiva aiwa vachanditya ndakacheneswa sawira ariko sawira akatoendawo kwake zvokuti akatoparadza ndofunga akangoona kuti amagesa asangana po pasipaka kuti ndobva unoti apa hatichagumana apa pachasvikwa sekuti hatisisina kana upati kana chini kana kutaudzana pasina handireka haiwa haindangofara zvese zvamuri kutaura kaizvi isi tinongoona nechi ave pakamera pavanouya panapaka vanotanga kunetsa vagokumirira kuda sei kamera anenge achitaura achipopota asi nhasi muri kuona asi tombura kana kuda kuonekwa fesi yake sobhozi kamhepo kayakaike kutambura kaita sei kapera kana kuona sekuru vacho kuti vakamunura ndiava akunyaririra akuita sei sekuru vauya musikana hana basa asi vakanga vakabata ndo vari kutopembera kutokunda akavaunza kuru zvazvinoita mukomaropi vabereki vazhinji vari kukanganisa vana vavo chinonetsa handizive kuti vanonyara mushonga inyanga dzese dzagara muzimbabwe munhu ngaasarudze kwake kwaanoda notora mushonga ende futi ndinogara ndakataura kunganga kusi kwekuti ndekwekunyadzisana kunganga ndekwekuvakana ukama kunganga kusi kwekuti ndekwokuputsana ukama kunganga ndekwekuvakana ukama nokuti nganga painenge yakagara paya inenge ichitaura kuti ndatisiye izvi zvakashata so mai vakanzwisisa akataura kuti imbwa yacho manje ndinoita sei nokuti munhu akavapa ndofunga ndichiri kurangarira muno makambongoda mudzimu ukataura kuti inini kwandiri ndiri kutorwa ndakaurayiwa ana baba vemwana vakatipanda ini ndinochera goridhe kunonzi kuti kukadoba so pandinochera goridhe asi inini ndiri pamuti ndirisawira ndakasanduka ndiri nyoka hombe asi pano ndazoudzwa ndabvumba asi haachakola wagona ndiwe munhu wangu wokumalawi ende wangondikwanisa kuti ndigone kuzorora saka unofanira kuti tiende unondotiona asi pauchaona tichifika tichazudza miti saka ndokudaro nanga kana ichiziva batare ayeneya yakapiwa nemadziteteguru ayo ndiyo chinonzi mudzimu unofanira kuziva kuti ndichasangana nevamwe vanhu vasingafanira kusangana saka isu tinoziva kuti mweya wakaipa unozorodzwa sei saka alhamdulillah ende mweya wakaipa unofanira kuti iwewe senganga ufanira kugara wakangwarira nokuti pachinouya chinhu chakadaro hachina kuumbira zvakanaka saka ndinotenda mbuya kuti vakauya vachitaura kuti sekuru izvi zvakandiomera mukandibatsira pamwe vana vangasununguru ndasunouya nemwanasikana mwanasikana vazukuru vese handingati ndiye chete vazukuru vese kana achirwara ane chironda
akauya achifekidura ukazokuti chigara apa uite so avume akunyara atiti akunyara saka mukomana ubezvinhu zvakaoma isusu tiri kugamuchira kuti zvakanaka ngavarambe vachidaro atitika asi pavachawana dambudziko remwana wake nhasi atoramba yake nekona iye achazotolewawo namai vake atotorwa ndikuona kuti atotorwa nekona pakunzi andi kwasekuru achazotolewawo iye namai vake nemwana wake kuti amai handei kudoko kune muprofita kana kuti apostol saka pachasvika paapostol achasangana nazvo saka alhamdulillah ndokuti ndatimbuya vaita zvakanaka dare ravo rakachereswa nokuti vakabvuma mitombo takavapa ivo vakasarenda mitombo yavo kune mitombo iri secret pane chimwe chinhu chisingade kubuda pakamera chinotyisa nokuti vanhu vanokota uroi ende kana uri mudzi unosanduka nenguva nokuti munoona kuti muroi kana achinzi anoroya haroyere mudare anoroya haroyere kana kitchen anotobuda nenguva dzake kana dzakwana woenda kundomira parota osanduka saka isi tinoziva ndosaka tine mishonga unoti musondoka tikateya ipa pamuroya akauya tinomubata anditika aiwa tinotenda muzukuru wasekuru mashoko awada kutaura kuna sekuru pazuva ranhasi ndinongoda kutenda sekuru makaita basa ndakasunungura ndoda kukwanisa kutonororwawo nokuti dai muripo pamaroro angu chakukokai yatikoke ndiripo ndiri munotanga ndini maroro kwanga kusina kaya saka iwo wakuti dai muripo chatokukokai anditika aiwa ritori nani zvako kana warorwa nechichavo unotaura kuti sekuru ndoda kuita nika chato wechichavo ora anditika ambuya mashoko enyu amuda kutaurawo kuna sekuru pazuva ranhasi inini ndoda kungotenda sekuru asi kuti handisati ndapedza kutenda ndakungomirirawo kuti pachapinda marora ndowanawo chidimbu chandinouya kuzoti sekuru batai nepapa inu nebasa guru ravakaita pamhuri yangu ndinongoti kana paine vari kuteererawo vari kunzwa mufunge haisi nyore nezvinoitwa nasekuru tinembenge tichisvora asi unozoona kutoti ingwani ndatoyambuka vanhu uyai mufunge tiponeswe tiyambuke kana tiine zvatakabata ngatiuye tisarendi ndatenda hangu matopindira chidimbu chemubvunzo andakada kuti ubvunza kuti mashoko amungade kutaura kune vamwe vanamai kana kuti vabereki muzuva chinoitika panapa ndofunga sekuru vanogona kupupura asi ndinogona kutopupura ndidaro vana vanouya vachitotaura kuti amai kana kuti baba havabvumi kuita sei kufamba nekuti kwese kwandiri kuenda zviri kungonzi ndaamai kwese kwandiri kuenda zviri kunzi ndibaba saka kuti chandiri kungodai ndechekuti baba kana kuti amaika vabvume vandisunungure asi vanenge vachinzi vari kuramba imimiwo nerwendo rwamafamba nevana venyu kuzosvika pazuva ranhasi kuona kuipa nekunaka kwazvo kurudziro yamungade kupo kwegura vabva zera renyiri vari kusangana vane vana vari kusangana nematambudziko zvichikonzerwa nevabereki ivavo ndiye kuti chi kurudziro yandoda kungopa kune hama dzangu neshamwari dziri kuzwawo zvandiri kutaura kuona mwana achiuya achikutaurira kuti mama ngatiitei zvekuti ngatiteedzerei nekuti anenge aine gwara raanenge ambosangana naro paine vanenge vakambomutsanangurira kushamwari dambudziko rawinaveri dai mambonangawo kwakadai kana kuti aona mufoni chaimo kuti dai mambonangawo kwakadai ngatiregedzei kuramba vana vedu kana vachititi handei kwakati ngatiendei inini ndasunungurwa nepamusana peizvozvo ndaitove mumwe munhu ndairamba asi iye zvinoda kuvhuma nekuti ndikuona ndasunungurwa pane mabasa akaipa ndanga ndichibata handitika aiwa zvinotenda sekuru matendwa zvakanzi munofanira kutoya kumaroro ina hangu handina kuzoshedzwa saka alhamdulillah rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala nenyasha nengoni kana tichita matare isusu hatisi kuti pamwe tiri kunakidzwa kumaroro ndizvozvo hatigari pasi zvakangofanira imimi everyday munogara mune kamera kuedza kuti vamwe ruzhinji the whole world rinoona pazimbiti tv rinzwisise kuti mukomarobe vari kutaura nezvei ende mukaona mbuya vari kutaura havasi kutaura zvedambe kune mumwe munhu munoziva uroyi unosvika paimwe nguva yekukupfeka kuita fangi kamafura chehondo saka mbuya vari kutaura zvakanaka kuti vasikana musanyanye kuda kusungirira pachinhu chakashata chinoshatisa mwana wako mumwe munhu anofamba bati inini handisunzwisisa ausunzwisisa mwana womumwe munhu achipona wako kandi asiri kupona nekuti iwe uri kuda kurambirira
uroyi unonakidza chii bosi iwewo kana wakaupiwa usingaude unourambirira chii wakazoona kunaka kwawo pakuita sei waona kunaka kwawo watobereka mwana wamutengera nepukeni kudhara kwanga usina mapambo kwanga kune nepukeni kana kuti kwaibvalurwa chihembe chiovolosi mopfekeza mwana chiovolosi ichocho nepini mwana iyeyo pamwe utobolewa nepini pamitomba asi nhasi mwana uye akura wakuchiti iwewe ndiwo uri kugadha kuita mukadzi wobobobo unyare kuita zvinhu zvakashata uchipa mwana wako mhuka ye usingazive munoona kuromba zvakakaitira ngomaroyi hakuna chinhu chinonzi kuromba kana kuti uroyi chinoitirwa neropa rako chete unenge wakatombono kuromba chinonzi kuromba wakanotora ropa revanhu uko ukalisa mumusha mako rakushandisa vana vako saka wapromota karanda kana kuti mhepo yakaipa pauchafa iwewe unoona kuti unomuka something chipoko kana munhu uyo wakafa uri mushe panzvimbo kuti usave uri kubuda maduzu kureva kuti wakatora mweya usina rudzi newe wakatora ropa risina rudzi newe ukalisa musha mako vana vako nyangwaite mabusinessmen vanonyara newewe nokuti unenge watuzuka zvitusa saka vana vanofara here alhamdulillah saka mbuya vakuta kuti uyai tivume ichi chinhu ichi chinoita vange chinonyadzisa asi kune uye asinganyari unenge wasunungurwa nokuti ukangowadza tachabola ndine kango kanyengerezi kandinoti vana vamwe vakavapana pane maguvhu kabhotolo so akusi kuti mushonga umwe wacho unoshamisa ngomarobi kabhotolo kakazara soke glasi timaguvhu tevana chii chinoti kanzi mwana akangobereka muarea meairways ndinenge ndine maguvhu iyayo nokuti apamboiti azviite ndinotodaidziwa chete saka munoona kuti uroyi iwoyo wakaipa handiti tinoti aiwa mbuya magona handi tinotsvaga nzvimbo yekurasa tovachenura mbuya vaya handiti ka aiwa kana nini ndira kuvatenda vambuya kuti nemhuri yavo vashoma vanodzoka vakawanda vakapfuura nemumaoko asekuru achapola nevakapfuurawo nekwandiri vachida rubatsiro vagopupura vachitanga kubatsirwa kuti inini kana zvafamba munondoona ndichidzoka kuzopa testimony pano asi kazhinji kacho ndinozonzwa sekuri mako ndifona kuti ningi uyoyo anga ari pana pakapa toti ndiri kumhanya ndadzokera muningi uyoyo anga ari pana handiti asi asi aiwa tatinotenda kuti aiwa mhuri yaita se yapona yasununguka waitawo muenzaniso wechakanaka kune vanhu vari kuita se vari kuona ndatenda hangu Into Zim News Beat TV. Makadi wananja. Tiripo makadiyo. Tiripo isu mukama wakamira seya. Isusu tiriwa na wayona mai wao. Tatambura. Kubva kumakora kawanda. Murumedu inini nesista yangu. Sisi wanga wana murume ina nambo branda roba. Tatambura sekuru. Mai havabvume kufamba nesu. Awadi. Kuti uya kwataita panapa tatototi mama andi kune pati kupati nitwa kusenda ndozvatatodza tatandii notaona tikaregera wanyepera ka upenyu wasombonifambira senge inhouse ndane 38 years handibhomiswa nemurume muroti nokuenda kubhawa nokuona varume mubhawa zvongopera kupi uku munhu akati ndakukurora geti rasvika rekuroora unozonza munochitaiwa handichadanizvako ndakarara ndorota ndirara nevarume vakasiyana-siyana ndotomuka ndakatota ndotoshamisika riko chii chikuitira kwandiri saka takaudza mama timbofamba mama wasikuda kufamba saka ndasitauya nawo kubaba vari baba vakashaya hamuna hanzvadzi adziripo dziri kunze handiti alright makadiya mai makasimba here ndimauya kupatika handitika hanzi nevana isatotombenda kuna sekuru hanzi vana matambudziko avo akamirawo sei ndima amai vacho va tsinhiraiwo kana kuramba zvokutaurwa nevana tinzwa kuti zvakamira sei aiwa zvavari kutaura izvozvo ichokwadi kuti hapana nemba munhu atombovimbisa kuti ndoda kuroora hapana mbomufambidzanawo naye hapana saka ichokwadi hapana kupotseka ba ichokwadi handiti pamwe pandoda kuchokwadi futi ndive kuti vamvana venyaya vaviri vari kuti amai tikavati handi chimbonotaura kuti chii chiri kuita kuti tisaroorwe kana kudai hanzi hamudika kufamba aiwa inini akufamba handitodaba chikonzero
aiwa kusangodawo zvangu kuchechi yandonamata. Munonamata chechi? Ndonamata UFI. UFI? Oh, sikomari kuchinamata Mwari musinganamate chechi. Nekuti mukanamata Mwari ka ndio ukama wenyu unenge uriona Mwari. Mukaita ukama nechechi. Chechi ine mitemo yayo ka. Ndizvo chaizvo. Saka mukati mitemo ine 10, mubva mati mitemo ine 10 yekuchechi. Asi dambudziko revana venyu imimi osamai. Alright. Munotiwo chinaro rogadziriswa sei? Enda nchingoti zvichapera nokunamata. Muchivanamatira nini? Iva havadika kunamata saka panenge pachinetsa nekuti vanenge vasingadi kudi kunamata. Ukaendawo kuchechi ukandonamata ukapiwawo mvura dzinopiwa nemaoili anopiwa zvinodi zvinotaramuka saka iva havadi. Ndichonota zvisikubatsira. But iwe mama manje mamadambudziko randoti oda kuti tinamate chechi yawo. Isu hasuda chechi yawo toda yedu. Saka kana pasina munhu andoda chechi amupanda pasaka munamate. Saka tosiyana nazvo. Alright. Iyo sekuru iyo yeva asikuru nyaruta vaya na mai vavo vanyepera mai kuti tukwenda kupati vachiuya ndofunga pati amai audza kuti kumazove pamaenda kumazove demo ndomazove demo ndio kunoitwa mapati ka mazuva ano mazove demo amai sekuona kuti vana anoenda tunyama akati mai hande kumazove demo so mazove demo yacho vaita rodi city iyo vabata mutare road pana mtakadura mbuya vana vande wako usinye waunawo pavana vako ndewako ndokuti ukaita usinye vana vako ano vazhinji vese munosangomana kuti chinorwadza chembe rakadaya kuti zvanzi mwana kunamata UFI iri kuita kuti mwana uyu manje akuenda kubawa akuita arume angani 7 per day panopera mwedzi ane arume 100 tu asi mwana akutaura kuti ndinoda kubasiriwa ndiri kurara nezvinhu andimabvisisa ngomarobe chinhu chandagara ndataura vanhu ari kuchechi nevabereki vari kutikanganisa mbuya vanoziva kuti vana vake vari kurwara akusi chirwere hachisi chekuti zvanzi munhu arare pabonde chete kushayiwa murume chirwere mukombarobe pamunhu wechidzimai murume ukashayiwa mukadzi chirwere vanhu ngavadzwisisa ipapa kana vasina kupaudzwa kana kupaziva zvirwere zviri pakasiyana siyana kutemera nemusoro chirwere kushayiwa murume munhu akangosvika 18 years pamunhu wechidzimai akuenda kutime yenguva yake munhu iyeyo akashayiwa murume aite mushi ende akawana murume nguva iyoyeyi anoita fange haana kukwana bose anenge achida nguva yese achiona murume wake saka mbuya havachisina basa nazvo hatinamatai zvoreva taakutarisa kumatana chibvunzo tobva tati mbuya mune dambudziko pamusoro pevana saka nhasi uno dare rokuudzai kuti ko zvamune dambudziko pamusoro pevana yekushandisa vana munoti kudii vana vakuda sununguro mbuya vatanzi aiwa inini vana nganamata UFI mfundiso UFI haana vana nevakwasha kana pasta wacho haana vana nevakwasha kuiye mafundisi anokudza kuti imimi ndamatai kuchechi kwangu uku kuvana venyu vachitambudzika zvinoita alhamdulillah UFI izvi hazvina zvazvinotaura nokuti vana vako vari kushupika nhasi uno ari kutota nei olright ndiwe amai vamushi vanonamata mushi ko chiri kutotesa mwana wako chiri kulala mwana wako chii apa ndichinoti pepukei ndichidzokera kwamuri sekuru zvamuri kutaura izvozvo ichokwadi chaicho pane zvakaitika pamba pandinogara baba pangu ndinasawira wangu ari panext ini ndinembwa iye anembwa asi ndakangove nekungochiva munoziva kungochiva imbwa kuti imbwa iyi zvairi ndikaona mbeu yacho iyi yakadi yakanaka mbwa dzacho ihombe ndakamukumbira imbwa sekuru mandivhura njeri pane zvakaitika ndakamukumbira imbwa ndikati ndiri kudawo chi mbeu yembwa dzako idzi saka ni imbwa yaiya yakauya ikagara pamba pangu inini yangu ikaita mauta mushure meizvozvo imbwa iyi yakabereka
asi kubereka kwayakaita ndozvimwe zvinhu zvakundikachamadza. Yakabereka imbwa 4. Paimbwa 4 iyi pane 1 yakanga ichiti kumwe kwese imbwa, asi kumusoro anga ari katori kamufananidzo kemunhu, kuziso musoro chinchini zvese. Saka ndo zvimwe zvakutondikatyamadza nekutaura kwamuri kuita sekuru. Isusu tikuti dare mbuya unoliziva walai ndokuti kularwa kunoita vana vako unokuziva, asi ndokuda kuti iwewe unoda kuti Sawira ndiye aite fange ndiye akaita basa, asi iwe uchiziva kuti ndiwe wakati ukuda mushonga wekuti business rako liite. So business rako latadza kuita bakunyepera kuimbwa. Tozviziva imbwa matariyo ndinayo yese, kana ukatodutsa kubva kupi nekupi imbwa inoterwa nemikono 10. Anditi ndasuno aterwa nemikono mingani mwana wako. Mushonga wakanaka wese wakatora. Iyo mushonga business rako tiriite. Uyo pamwe ndiye yellow body, pamwe ndiye akapenda miromo, ndiye anaita nebvudzi rakanaka ndenge rechirungu. Zvinokufamba here? Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala dambudziko lako mbuya ndiyo unosunungura vana. Iwewe ndiwo kuziva. Zvikutu zvako izvozvo ndo zvikurara nevana. Apa iwo wakati uri kudiridzira kuti akure pamba pacho havasi kutu iye ari kupinda bedroom. Saka kubata kwenyu church baba bandreka vana kuti ngatibatsiriwe. Ipi munoti nganga dzinoroya. Tinoroya papi? Ari kuroya machechi. Izvo hatisi kuroya. Hakuna nganga ikuroya, noti nganga chiende kunobata chinhu pamberi pemunhu. So nasuno tikapinda pamusha pako tikusangana neushereketwa wevana. Nasuno gonda tuluka. Iwe hauna murume wakati kurolewa. Wakatora murume wako baba wana achifa ukavashina iwewe wega muridzi ukagara nawo mumba. Nasuno unawo baba vevanawo uri kuita zvori kuita vana ari kutambura. Baba ari mumba Zvinondoita seko sekuru. Ndosaka ni ndazongopinda wasi wauya kupati. Wauya kupati. Ndio pati yekuti wewe uri kutora vana kushandisa. Ngawata walichokwadi tanoita sekuru. Mama dai mavhuma. Aiwa ndosvati inini mukamhanya tiri kuda kumbotaura nasekuru. Imimi ngomira sezvo nyaya yemasvika handiti. Izvi sekuru ndakutokumbira kwamuri. Kuti mundisunungure. Ongo. Ndakutokumbira kwamuri misekuru. Ndokusunungura sei zviri mumba? Asi muri kusunungurwa chii? Pane zvauri kutaura chisekuru. Zvii? Ndokuti imbwa dzako. Mushonga ndewako. Pamushonga iwe. Nembwa idzi sekuru idzi. Imi mati makatora mushonga handiti kuti ndakatora imbwa. Makatora imbwa muchida machiva. Ndachiva umureu yacho. Saka muri kutaura here kuti imimi hapana chamakaita kuvana venyu. Kutora kwandakaita handina kunge ndatora ndichiziva kuti zvinhu izvi zvichaita vana vangu vakadzi. Zvinhu zvipi? Imbwa iyi ndakange ndakukumbira imbwa iyi. Makangokumbira imbwa? Ndobva mapiwawo imbwa hono. Ndobva maisa pamusha penyu kuti iberekese imbwa kadzi yepamba penyu. Saka inini mubvunzo wangu uri kuti pakutora imbwa apa nipapa hapana mushonga mumwe wamakabata unoenderana nechekuzvara kwenu. Mushonga ndokuda kuziva. Anofeka anoziva. Taura inini. Mushonga ndinawo mushonga. Handi step by step. Pambwa apa handi pambwa chiri pambwa. Makachiva imbwa nditi. Hapana mushonga wamakabata makangoda imbwa dzaiberekwa neimbwa. Pane mushonga wandakange ndabata muzvimoza zvakangoma. Handizivi ndosandotobvunzeni. Zvakangoma kuti ungotanga ungoti ndakadai asi ukazoona wasvika nekuti ndasina utarisiro kuti ndiri kupinda mudare. Kuti saka mapinda. Saka ndapinda manje mudare. Pfungwa dzenyu dzavhurika manje. Makatora mushonga we tombosiya zvembwa pasaidi. Wanga wari mushonga wekuti ndinopota ndichibuda. Ndaibuda ndichienda kusouth. Ndichinohodha. Ndichiuya ndichitengesa zvinhu zvangu. Zvakange zvichifamba chaizvo. Asi pari zvinhu zvangu zvese zvadzika pasi, zvadzika down. Saka mushonga wanga uri kuti zvinhu zvenyu zviite sei? Zvitengwe zviite sei? Mutengwe nemakastoma. Waiwe kutsvaga makastoma. The business is such a
pabhodha sasachera manje mishonga cho ashandisa vana ka saka nanhasi matora mushonga hapana chamakazoziva kuti mushonga wanga usina kumira mushe imimi samai musati matanga zvenyu kuenda kunonamata ini ndakazongoona ngoti zvinhu zvangu zvakudzokera pasi ndobva maita sei ndobva zvangondinetsa kuti kochii ndopanakabva ndakatonga kuti ai ndichiregedzera ndichiita zvangu zvokunamata ndichienda kuchechi usauti muchiri kuenda handichaenda handiti saka maakuita zvokunamata matimi vana venyu munovati ngatinamatei vanoramba mai vati ngandii tinonamata kuti mushonga wangu wandakabata upere here kana kuti vabatsirike aiwa ndakange ndichingoti handei hakuna mwana anga achiziva kuti ndakabata mushonga apa ini ndaingoti handeiwo kuchechi munodi munonamatawo sekunamata kwandiri kuita kuwandisa saka chakatadza kuti imi musunungure vana venyu musati maanawo kuno kuchi kana chakatadza kuti musunungure vana venyu muri kuchechi kwamainamata ikoko chi pamberi pamufundisi wenyu nai pasta hanzi profeta ani kuivava ndauya panapa dambudziko rangu ini ndiri kuti ndirakureurira pamberi penyu ndakabata mushonga ndakabata vana vangu izvezvizvi vakuteerwa chakakutarisai chi izvi zvakangoma chi chakaoma zvakangoma kuti utaurei ungotanga ungotaura kuti ndakadai zvakangoma saka tozoya rini pazvinei zvausunungurira kuti mutaure uya handi mati zvakaoma kakutaura aiwa izvinezvi ndiri kutotaura nokuti izvinezvi ndatobuda pachena ndakutongotaura chokwadi changu yekuti ndakabata mushonga ndichida kuti ndibude ndichienda out ndichinohodha ndichiuya ende nguva yacho zvinhu zvanga zvichindifambira asi pari zvino hazvichafamba saka imimi makambofambawo here kune vemweya vasiri kwamaakuenda kumapendakostal mukanonzwa kuti dambudziko riri kusangana nevana venyu rekusarorwa here ndere mushonga wenyu wamakabata uyi ndozva saka ndimanzwa vanhu vangu vachitaura kuti havabvumi ini handina kutombobvira ndafamba chikonzero chinoita kuti murambe kufamba imi makambofamba kunotsvaga mushonga wekuti bhizinesi renyu riri kufambe chii chinozokuita kuti nhasi murambe kufamba chii bhozi vamakaenda kutora mushonga maifamba hapana chikonzero asi ndandisamboda chete kuti ndakangoona kuti mbomire nditaure nevanhu kutaura navo imuri vanhu ini ndakanyina ngoona kungoti ndichiramba ndichiendawo kundokwanda kunoparamura zvimwe ini ndamboparamura zvimwe kuti ndichizozvigadzirisa handichazvikwanisa aidha kana kumunhu wacho wandakatorera mushonga handichatoziva kuti mupenyu kana aripo kana haako handichatoziva zvokuti dai ndaiziva kuti aripo ndaienda ndonosunungura asi manje sezvo vana vandizvuva vauya neni muno mudare ndakutoya kuti ndisunungurwa nasekuru muchinyatsunonamata aiwa kunamata hakurambidzwe zvako asi unenge uchiziva zvauri but kunamata hakurambidzwe asi kunamata inini kazhinji ndinozoti kana uchinamata kazhinji unotanga wareurura ndizvozvo ndinotonoreurura pamberi pesangano apa manga musatika mariurura aiwa handisati ndareurura ufito umalaururika uroyi unotaurika pamberi peruzhinji pesangano pasina chiripo alhamdulillah ataurike ndombonzo uyo uri kokutambira wati amai havabvume kufamba inini ndinomboenda mumaprofita akasiyana-siyana uchindiudza kuti amai ako ndiwakadii wakakurira kwakugadzira ndosvika ndoudza mama ndimakandikadzira ndisunungureyo ndogona ngouripai kana muda kudii muda kuripa wairamba kutoswaudza fefe ndakaudza fefe nokuti bhiyondirana wausomboita warumarirana wakawandisa saka hachazvikwanisa wakawandisa wasvika kumachi kana ma100 chaivo wawandisa saka marimbizo ndakatochema vanchivaudza ndokuripa yangu yandakakutadzirai vakaramba saka ndokuona sekuri pafacebook ngati handekugatimboendaiko kupati nozvanishamisa chipinda padhoo apo waitokana navo masowe kana kupi chingosvika padhoo kuti ba waitiza wodzokera kumba asi panapa vanavhura watiza iwe waibata wama here kwawaenda kana kuti waibata sisi wako ndaibata mai zvainziwo chiwo mai venyu ndovanokushandisa kozi internet 27 days handina kana ngomuna anondida kana ndakatofambawo hapana kana nditomboditi simurodi saka ndatambura isekuru mai ngavatisunungurewo ndiri kutokura asi kubva wanenda Right.
Awauye reuba. Handindi. Habwa ndindi. Saka vana vobatsirwa sei nasekuru? Kungochemawo kuna sekuru kuti ngavachindisunungurirawo mhuri yangu. Zvandakungochemawo. Handiti iyo kasekuru iyo. Alhamdulillah. Nasi ndatinotariziva nedare racho ramuchembere zvazvinoita manje mukomarobhe zvinhu zvakadai mbuya isusu chokwadi yakazara njokuti kana takuta tiri nyaya yemishonga ndinoasunungura vana but mushonga wacho wavakapiwa ndouda Handiregedze kuuya neusekuru nokuti ndakuda kuti mhuri yangu isunungurwe. ndau 30 something years muona komarobhe hapana nakize kuti uyu nhasi wane maboyfriend nhasi ane maboyfriend anditi boyfriend youye wolala naye hauna chokunzi ukuda bubu vakadzose naye dzimba dzese vaigara vaidana ane matusi ndakafonera nomwe musikana kubva South Africa mushonga wedu wechitumbuya wataura akandibvunza kuti sekuru ndinoda mushonga wemafuta yembwa ndikati you saka nhasi mbuya utozanzi vakakumbidza mirai sekuru mirai baba mirai musapataura ndakupanzwa pana ambuya mushonga paipa mati makachiva imbwa handiti sekuru ndikunzwa vachitaura zvine mushonga nechekuita nembwa imi mitaurirai mushonga makanopiwa wakanzi unoshanda futi nembwa here kana kuti uyu sarwira wangu uyu haana kundiudza kuti zvandiri kukupa izvi zvinofamba sei. Pamwe sarwira uyu anenge achizivawo kuti mumwe wangu anobata chii mushonga haana kunge andijekesera wepapo. Asi inini mushonga uyu unoshanda pamwe chete nembwa. imi hamusida kusunungura vana Unoshanda nekuti ndinotora mushonga wangu wandakapiwa ini ndinotora mushonga hatisi kunyatsobatana ndinotora mushonga wangu imbwa inoita tsvina ini ndinotorawo imbwa iyo ndosanganisa nemushonga wangu ndo pandangada kuti mutaure kwete ngoti imbwa yakazvara ndaraona connection yembwa kuti imbwa iyi chayakatorerwa kuti iuye kuzoita chii ndozonzwa nemushonga nekuti sekuru vanga vataura kuti ndakatombozvinzwawo zvekunzi sekuru hamuna mushonga here ndazi takataya pamwe mirika munyatsoti zadzikisira aiwa sekuru pabuda pachina manje hatisingori imbwa dzakaita se haisi imbwa yaidiwa saka hanzi unoshanda sei sekuru niye mudzukuru wamakati saka muzukuru andiudzoka kuti sekuru tikuda imbwa hadzi noti sitopinda mubawa handiti ndiwo izvo tinotengesa tine business tine mashops saka imbwa kana yabindula mukono unobva kuwabereko unobva uko unotera chi hadzi saka ini ndakati iwe mushonga uri kundiudza eka ndimbobvunza asekuru ndakabvunza vakandipindura ndakaona kuti saka ndiri kutarisa padare nambuya ava avanokushandisa pange mashandisiro aya ava vakashandisa zvavo zvokushirika vana vavo kuchipita vana vavo sawira vachiwirirana vakawirirana business zvokuti shamari ndozvinoita kuti tisununge mubusiness. mirai baba sekuru ambuya muri kunzi imimi pamushonga wamakapiwa nasawira wenyu akatokuudzai kuti tishandisa mashoko pamwe akareruka chekeresa vana wongana kuti kwete unonzwa basa ndati mukuzvinzwa here asikana kuti taura dzekuri kuti mushonga uyu unochekeresa vana enderai henyu mberi sekuri ndada kuti kuchekeresa kwakasiyana ende hakuna kusiyana nokuti izvozvo nhasi uno varume vese murume aifana kukuroora iwewe zvese zvinhu zvakazi chauya uyu ane 27 years kuti achipinda mumba macho hausati wakuhura hausati wakuona kudambudziko ikasvika nguva yekudichiwa neupenyu uchaura noti dhimoni racho mai vakatiti swa ndikutopinda pauri hatiti saka papi pacho pauri kuramba pauriti hauchazviti handiti sekunasadaita sei asi ora ndikubvunza kuti maboyfriends makani hausati watanga akakupinda kupawa asi maboyfriends wafamba
chero ndakafamba sekuruka unogona kudanana nemukomana nhasi 2 days achadere foni ndati makadiwayo wati vaunaka andite wabvunzira pana pakadina iwe uda kuti saka uda ari serious asi varipo vasiri serious vacho vangani ndikatarisa ndatoa group futi ka pa 20 years mwana isu ndataura mulomo kutanga kuti musikana akata 18 years akangokwanisa kuenda kunguwa yake pamutemo chapechepo mubaba bana amai atotanga toona kuti mwana wangu uyu kagezera kakake vakomana amai atanga kuti ateketeke asi iwe zvakatodarika kaipa zvakadarika so asi dambudziko ndoti dini isusu ivi vamuchakwanisa kutaura inini nditakukumbira mbuya iyi yozondiudzira mutombo uyu nokuti mutombo ndikakuudza iwe unorwadza taure sekuru varwadza kudhara unorwadza nokuti mbuya pane imbwemwe yakafa yevakawirirana neshamwari yavo vakabvisa chisikarudzi chacho chembwa hadzi akaita waleti kugadzira mishonga chokuti chikwama chavo mari inofanira se kurondewa kwenetwa imbwa kana yabindura ndikuteri wakabhizinesirapo munhu wese kuti mbuya vava vakanaka kana akabika sadza mazuva acho akabika sadza kodokodokodo kasadza mupoto vegatengese parodhi apa vanhu vese kuti mbuya anobika sadza rakanaka mondisisa chinonzi chakoka saka chakoka chakasiyana siyana imbwa saka muzukuru akatibvunza South Africa mukuya here mafuta embwa ndikati handina asi baona kuti mafuta acho ndesechi mabasa yacho asi mbuya manje munhu akapa neutsinye bosi haana kwaudza shabani zvinhu izvi ukaita so unozobata vana vako aifanira akaudzira kuti ukashandisa mushonga uyu ukasvika uku wakushandisa chi so vana baba murume ava kana mai vacho akasina basa nekufa kwemurume akozogara anzi todaita mai akabvunza nevanhu kuchechi kwa haleluya ngatiite zvemaproject ndivanodza mai murayika vanogona kutonga vana vese kana vana kuvaka dzimba dzevanhu ukadzi ari kuvaka yake akapwanya vandisisa ndichembereka apa dzaabvume kuenda asi ndoti shavi racho nezvaakabata zvinoda mapati izvo zvida vaenda kumapati asikanava nhasi akomana iwe kuno akudura hembe kumapati ava mai vakuti upenyu wavo wakufamba mishonga yakufamba alhamdulillah saka tokoti Allah subhanahu wa ta'ala mbuya vachasvaga mazuva ekuti auye nezvinhu tozoona mitombo tinofanira kuupisa amusi mega mbuya patwa nemwe akabva kubhuruwayo nechidende mukomana akatochipisa chidende chakapisiwa nasekuru wake nababa wake chubva pababa kuenda pamwana mwana kuenda kuna chapa chachabatwa nemwana muzukuru manje saka ndakukumbira hangu sekuru kuti chikwama ichi nemushonga iyi ndouya nazvo sekuru ndozosarenda kwamuri chabwino zviri kwazvo kumba ndotenda hangu zviriko saka munenge muchinamata chii zvinowanikwa kuda kuti makatozara kuchechi kwanenge vakadaro zvavo machechi mazhinji vanhu vakatozara ingonyepera kupfeka magemenzi nekupfeka maunifomu asi takatozara muda kuti chivo vanasikana nasekuru kana kuna mai sekuru maita basa chiwa chabuda pachini asi mutemo wedu sisi islamu inoti amai vako kana akava muroi kana baba vako akava muroi haatukwe haarowe kana vakati nasi vafa nguva ravo tinosakulira every gore rega rega nokuti Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anotonga imi vamutongi vandisisa choda ndataura musavapopotera musatukende musande muchiti chimaiji hachisi chimai ndo mai vako pavakawana zvinhu zvacho izvo zvachengeta iwewe zvichitokuchengeta uchikutoja sadza uchiguta uchitotaura kuti hanzi vana ava kumusha kwavo kwakarurama amai ava vakabudirira ndokubudirira kwacho ka mukazoona maroiwa manje makuti mai vatiroya oi makambowanase ndiwo akakuberekai kusvika pamuri apa ndiwo muroi wacho akakuberekai asi nekusaziva Allah subhanahu wa ta'ala ngakudzire nyasha ndinotenda saka imimi zvekutenda kubvawo zvakatanga sei inini zvakundabva ndakatanga ngadani nemwe mukomana akabva uya kumba mangwana chana kudzoka ndikati munhu ana kuzonga mfunazi ancheka nezvako
mumwe musi ndiri mukomana asangana nemumwe anadzikana yatekana nakumba tikaita zvatunoita hana kudii hana kudzosa nazvino zvinani kuenda kupi kumafarao nokuzvimba zvaramba ndopatakasangana nevarume vakasiyana-siyana saka aingoya akasingadzoka mfana makwana kusiyana nemi asi mie maita zvamaita ndichifamba kuenda masoro ndopandakaudza kuti mai vakudii saka nguva yana ndisingakwanisi kuvaudza mama ainguti arekani mbuya zvopchi zvoupenyu wangu sanokuti ndikuchembera mazuva makore ari kufamba ngazvikani mbuti timbozvifambira timbona toita sei saka hamuna kutorawo wenyu here mushonga kuti kuti pano unotora amai ka iwobva unotorawo wako because kutachline ka pana mwana utomboyo kana kuti vanofona vachiti sekuru anogona kuti pahere mushonga unokoka varume iwo hauna wakwe ndakaenda kune vamwe vanoita mushonga wekuzora chinamira kudiwa nechinamira ndinazvomba ukuzora ndikuzora vachiuya vachiuya kuona ndapirwa kane upenyu saka vari kubhadhara here mazona kuna mari ndakatokuwa ibhadhara ndira zvinongwararama pazuva vati panguva iyoyo chete panguva iyoyo saka mari yamakatomboti makapiwa nechikomba yanga yakawanda zvakaita sei mari yakwanisa kupiwa nechikomba ndikwanisa kuisa mwana wechikuru yakaita $100 okay mari vanangani netu saka vanozaira ndobasa ndonamai ndavakuziva ani mumaifa mutuko ungaudza mwana chikwa nopanobuda manheru unoti ndakudzoka ndikudzoka mangwana mvunza mwana uri kuenda ku saka ndaizocha kuti nogona kukuvadza kubva kana kuponda uri kupi uri koko saka mai ndakamudza chokwadi akati mama mozviitire ngati ndikuitira upenyu hwenyu mbukesai kupi kuchikoro asi mwana wangu anga asingadi angoti matsvagai basa siyana nazvo asi basa ndori kunetsa handisi alright aya pakanaka saka tingaipe gogo mazuva mangani taka mushonga uchizouya gogo handina sekuru mungaudzoke zvarini ini chero kuti ndichiramba ndichigara nezvinhu zvakadaro somumba zvakangoma zvite ini handizvo zvangu panike pangosununguka sekuru ndinongwerekana ndangodzoka handiti sekuru mwapa mazuva mangani aiwa ndikuwawerengero ndichafonera kuti after 7 days kana ndisina kwandiri kuenda vauye handiti aya tinotenda zvakanaka. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.